Tofana uramba tiri kutechi. Tofana tinde time. Yesu akamwawaini kani. Wakanaka here. Ndiani Vanessa? Hezvo. Ko munhu kutondisiya boy here inga zvakaoma. Rega ndisimike hangu ndiendi. Kwai Vanessa anongopfuura apa achimhanya kwakanaka ikoko. Kana kuswedeswa tamboswedesa here munhu anongopfuura achimhanya. Kuti munhu unoswedesa vanhu. Maswera sei? Kuti munhu anongopfuura achimhanya. Kangaroo. Anenge ane kunouya uye. Ndimani? Ini yasara mwana. Ndimani mjini mangu. Ndimani mchizana ningikuru kugere mada. Wani ndimani. Urota uzoti munhu ari mukadzi mirai. Saka uroti mupa kucleanwa kuti sei? Uroti munhu ari clean ega. Kuti anocleana ega. Munhu mirai tinzwisise nyaya. Ndasina tonzwisisa pamatanya nyaya yacho kuti zvambofamba sei. Kwewe wazvifambisa sei? Mukomana andishedza akati hanzi mufundo yafuna kuya kuno kukumba kuzomuona. Tagara zvakanaka. Ndakunzwa nokupadho munhu akutiza nepawindo ndopanana kuti aiwa pane zviri kuitika bhozi munhu angatizi kadi pawindo. Saka mundiregere. Chasana chimirai imi manditi munyatunditsanangurira nyaya yenyu zvakanaka kuti tikwanise kuinzwisisa bhozi kana uyo akati ari kutaura uyo ari kutaura handizonzwisise ndida kuti ndikwanise kugadzisana mune zvakanaka iwachenda unogara apapa handizviregerera mahure pamwari kunonga asitori wrong iwe murume wako ndiani kunonga atori wrong chigara apa iwe chinzwi nyaya yakusekera achindosanga ndanzwisisa nyaya yenyu kuti yakamira sei iwe chigara apa Alright, saka vasikanaka nyaya iri papa ndeyekuti ndoda kuti munyatsondi-explainire zvakanaka nekuti kuti mundi-explainire muchiita noise handizonzwisise. Saka vasikana nyatsondi-explainire chii chakanyatsoitika. Inini mukomana wacho takatodanana tine 4 weeks tichidanana ndobva tonditi nhasi uya kumba kwangu ndobva ndauya tagara ndakuti regai ndichigadzire kuenda tokunzwa nokupadho ndiye munhu pawindo buda nepawindo ndangomubvunza kuti chii buda nepawindo munhu atobuda nepawindo ndiye utomhanya unoyamba kumunhu akamubvunza zvine mukadzi akatondipimba akatoti hanzi haana mukadzi haana mwana ndaizviziva nei naye aiwa mirai inzwa nyatsonzwisisa uyu ari kutaura ari kuti haana kuudzwa kunzi munhu ane mukadzi akatonzi ari single. Saka iwewe handitika unofanira kuti uchinyatsobvunza plus iwepo wapinda mumbomo wangoifana kunyatsoona kuti mumbomo hamusi mumba mekuti mumba mebhachura. Mumba mebhachura munooneka pasina kuti mebhachura. Une zvawandiita musoro, une zvawandiita kundidzura musoro. Tasha ndinosvika komana akaita mafirimu kuboko. Ndosvika komana akaita
Rowe murume wenyu asikana. Because nenokuti apakatondinyeperao. Unezva wandita musoro. Plazi wona. Iwe munhu uyu hatingamuti akagona akatadza. Handisi kumusaidhira ndiri kuti zvoni uye haana kuudzwa nemunhu wake kuti ane mukadzi. Saka iwe ufanira kungonzwisisa. Iwe wachipedzera nemurume wako. Plazi iwe varume vashona munombovatemba. Varume imbwa. Kana mazogara varume vachenjeka. I'm tired of asi papo iye murume wako akatadza. Ini ndikamuona ndichamutsura ndichamuudza. Wazviziva kuti uyu munhu ane mukadzi next time usazozvipamhidze kuti nekuti handidi kuramba ndichikukununudzai izvozvo wabviswa zvimabhuredi mangwana ndikumbirawo zvangu kubuda ndiende ndikumba undiperekedza undibude dhobho because awa pamwe nangonitira ukandirowa hazviiteka saka anozochengeta mwana ndianiko imimi munofanira handisi kuti muparadzane varume ndozvavanoita varume vagara ukada kunzwa masichi maproblems evarume akawanisa ndiwaya saka iwewe chirega kubvonyanya kubatikana iwe pedzerana nemunhu wako ndiye hure varume vanoda kutomboonekwa kunzi vangaitwese ndokumba kuti mundiregerewo zvangu iwewe next time chiregedzawo kuzvipamhidzawo futi because next time munobviswa bvudzi nhasi mabviswa mabhurezi mangwana munobviswa chaiyo ande ndikuburi chaiyo nekuti ndinogona ngokusiya futi akasara kakurova zvakaoma momzi but unoona kuti chii iwewe bepasina hapo kuti zvinhu izvozvo wakazvitakura mai mwana maisiyana nazvo bhozi kana muchitaura kuti mii murume wenyu every time every minute every second munogara muchiurutana nenyaya yechihure hai ndakuzvisiya even nyange ndine nhumbi yacho ndokwanisa kungozvisiya bhozi ndoenda kubasa ini hazviite kuti usiye zvako izvi zvizviti iwe manje kana uda kupfidzisa hure zvara mwana wobva wamupa mwana wake ndozvandoda kuti ndiye achatengera mapamba ndiye achatenga mikaka zvese everything ndiye achaita kana afunga kuti azvamuremera anotora huye rake iro raanga anayo iroro wogara naro wochengeta mwana wosira mwana wari varume vanodheerera mazvinzwa ndofana muticha elese ndekuti chamuka ndakarwa pasi ndomusira nemwana kachechi ndopachaona kuti chihure hazvina kunaka because hazvisi izika kuti munhu murume anoenda kuhura kwako wakazvitakura ukafuma murume worudzi asingarohwe neani mukore uno chokwadi munhu mukadzi akazvitakura uri kunohura uko unozoti varume vanofira zvakabatsara but mainanda mamurofu maimwana makokura kuchema kokuda angaaaaakara emadzura munhu mubvudze akapfeka jombo iname mwandanzwa noizire mwandaizira chii chakadaro ndozvoda kufa mahuro sometimes ada kumbodzidziswa lesson adzoke hanzi ndiperekedzei danambosiya tambozvikwidibira imagine kokudai angadziuya kubva kucape town auya kuno kumwe mwana kainorara kupi nhasi kainorara kupi asikana unotozongonzwa kuti tiri kuti ora chese munodzoka wakandirwadzisa moyo wangu zuva rangu rakasviba pakutanga wese mufaro wakanyangarika rudo rwako rwakandisiya ndichichema